kulendi. Makaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho. Muri Zimbabwe ndauya izve so tanzwa mudharageza vachitaura kusaka ndati ndigande mbonobvunza makomrades. Nhasi ndotana ndi mwana wageza wacho kuti munzwe kuti zviri kuitika ini ndichabvunza mubvunzo ndingori kubvunzo pabasa rineri pachibasa chinechi ndichibvunza munhu wese sezvandinongoita but ndine mubvunzo ndichabvunza. Comrade Geza Junior maswera sei muri sei kwamuri ikoko? Ini ndaswera zvangu muninga wangu Kulieti waswera seiko. Ndaswera bho zvangu. Ndine mubvunzo yakawanda inenge ichibva kune vana veZimbabwe but handisina kunyanyopedza nguva. Matitodini ko vanhu pane safety here kuti vanhu tingati vangavimba here kana vangatemba zvataura nemudhara kuti vapinde muroad musi wa17 vachinorowa kaunda. Munotiwo kudii ipapo ini ndobhiliva kuna mudhara zvekutodaro ini ndosaka nditoripo panapa handiti but toda kuti tinyatsowirirana kuti safety yevanhu iri sei. Ndinoda kubvunza kwamuri mimi. Ndinotenda mukoma Kulienti. Comrade Bombshell Runezugeza kana mukanzwa vachiuya vachizotaura avauye vachizondofunga I think munonyatsoziva kuti information kana kuti matauro avo avanogara vachiuya vachitapana vanotaura sekuita sekutoti vatinoswera navo mumastreet handitika ichokwadi right. Zvekuti hanzi vanhu vachazopondwa vachizoshandisirwa masoja kudii ikoko kunotonzi kudhara. Okay. Asi dambudziko ratichiri naro isusu sevana veZimbabwe nderekuti isusu tinosarira panyaya yekuti tine kamwe kakutya fiye haisati yabva mukati mepfungwa dzevanhu. Ichokwadi. Zvekuti ipapa tichitaura nyaya dzese idzi tichidiscussa nevanhu vakawandisa nekuti zviri important kunyanya kutaura nevanhu nekuti vakuru vaya havazi vanhu vakawandisa stereki vanotonzwa information inotobva kwatiri kuti tava ready here kana kuti hatisati taready. Saka machallenges ezvese nemasenzero atiri kuita isusu serevolution ndiwo anodetermina signal kubva kucommand. Ichokwadi. Handiti mapaona manje ndikupadza vana veZimbabwe. Ndine mumwe comrade akataura last time akatotaura nezita rangu akatoti iye akati vana comrade Junior Bombshell tiri kukumbirawo nekuti taakutya taane nguva yakareba tichiparidza revolution taakuzopedzisira tave matagezi tiri kukumbirawo kuti mumbotipa tive neaction. Saka nhau iyoyo yakasvika yekuti vanhu vari kuda signal yekuti vamboita example yekuratidza kuti kana tati hatidi. Saka kusvika kwakaita nhau iyoyi nekuda kwechimiro chiri paground zvakaoneka zvakakodzera nekunzwika mazwi nemashoko ari kutaurwa nevana veZimbabwe vachichemera signal kwenguva yakareba zvikanzi kwete ngativape nguva yekuti vakwanise kupinda muaction kwezuva rimwe chete iroro musi wanhingirikini nekuti zuva iri Kulienti handidi kunyebera ndo zuva richaita kuti tive nenew version yekutambudzika kana tikatadza kuzadzisa zviri kutaurwa nakomani. Ichokwadi ichocho. Ichokwadi handiti mazvona ndikupateerera. Saka ipapa vana veZimbabwe hatifaniri kuti isusu tiite sekuti tisu tinenge taakunyengedza macommanders tichivati tagadzirira kana vakatipa signal tobva tazopedzisira taakuratidza imwe weakness yekuti kana navo vanoshamiswa tozodzoka tichivablema futi zvinhu zvacho zvinobva zvatadza kuzotibatsira mangwana tinozoshaya kwekuchemera. Because inini pananga ndiri kunzwa nyaya yemastreets handiti pari kunzi handiti muri kunzwa zviri kuitika kwamutare kweko kuri kuendwa uko pari kunzi handipanga pachikudiwa vanhu up to 7,000 as usual panogona kubeta 7,000 plus vanhu vaiatenda maconferences akaita saya but this year ari kunzi akalimit kwamaconference yekuti pari kudiwa vanhu 4,000 chete ende 4,000 vanhu ivavo vari kudiwa vacho vanhu vaya vekuti kuri kungodiwa vanhu vekuti vagara vari mumastreets ekupuhwa mota nanatungwarara vanongofambwa navo vaimobilizwa zvakanyanya vaya handimi kuzviona. Saka pari kunzi hanzi mudharageza anzi ari kuziva kuti kwamutare kwakafiwa kwaanzi kwamutare kuri kunofiwa akanyanya kudzvanywa kuri trick zvakanyanya hanzi ndosaka azointrodusa kuti ngatipedzeranei kuHarare futi
since because but kwamutare ndanzwisisa chinhu one because semakomberedzi avataure kafoka vanongoti kwamutare tatoisa vanhu like zvavatotaura kuti kwamutare tatoisa vanhu vedu pamiriro kuti paitwe kuharare ipapapa saka inini ndandodzoka ndotya inini ameno munopaunawo sepi ndakutovhunduka ini kuti kwamutare kwacho kubva kanorwa 10 not because so far kumwe kunhu kwakatokosha ndekwamutare resolution 1 yaya iri kufanira kupasiswa kekupedzisira kwamutare ikangopasiswa kekupedzisira zvadhakwa. Right. Remember that zvinhu challenge yatiri kusangana nayo isusu haisi imwe chete. Uri kupanzwa? Kulendi unoziva tikada kuti tinyanye kuzara kwamutare chete tobva taregedzera Harare ka tinenge tava pachance yekwekufema saka tiri kutoisa pressure yekutoti havafanirwi kana kutombowana zororo both sides kuti vazvizive kuti masi iri kuvaramba. Handiti muri kupaona? Icho kwadi ndikupanzwa. Endi kuHarare kwamutare kukasabuda nyaya yatiri kuda isusu kuHarare hachisi kutozombomira kubvondoka saka tikutoti kuHarare ngakutoite simba hakusi kufanirwa kuti kuzogarwa pasi hatichada kuti kuzororwe. It's a non-stop kuHarare kana vakatadza kucomplya mune zvido zvevanhu kwamutare kuHarare hachisi kuti tiri kubva tatotangira kuHarare kutokala. Handiti muda action. Icho kwadi. Action ine matangiro ayo kule. Vana veZimbabwe action ine matangiro ayo. Action haitangwe nenzira imwe kunze kutongoti action munotoitanga itongori action. Tiri mukurwira nyika yedu kuti isunungurwe. Saka obvious munofanirwa kuti muzizive kutoti panenge pachitoseenzeswa chisimba chekutoramba nekutobuda pachena. Kwete zvekuhwanda kuseri kwemiti kuenda kuseri kwechuru kwete. Ndikupanzwa. Chese tiri kutotasira kuti tinenge titoriko. Inini I don't think kuti pamwe otherwise ndogona kutotadza kutobatika pamhepo zvakanaka nako. Because ndiri kutasira kuti tive neimprovement pane zvatakaita musi wa31 kuti vamwe vana vakatotanga kutosungirwa kumalocation ndiriko kwaHarare. Manhingirikini akahekwa magroups evanhu vakanga vachipangana akahekwa plus zviyazvo zvekuti hanzi pane venyu hande tinosangana pakati hatidi munhu akadaro muidzei kuti pasinewe. Vanhu ngavasaudzwe pekusangana nemunhu. Vanhu vakabuda sematarisirwo azviri kuitwa vanhu vachaona vega kuti tiri kuenda kupi tichiita zvipi kusvikira zuva iroro rapera toona kuti the next day togara pasi here kana kuti tocontinue nekuti taakuda action, we are tired. Icho kwadi ndapanzwisa inini mutone zvinhu zvakawanda zvandatobata ipapa zvandanganisa ndatonzwawo. Ndoda kukutendai mashoko makukutu aya. Ndoda kuti mundipo mashoko enyu ekupedzisira tisati tadarikira 10 minutes dzenyu kune vana veZimbabwe izveso pane izvinhu zvatikutoitika izvezvo. Mashoko enyu ekupedzisira mimi. Mashoko angu ekupedzisira kuvana veZimbabwe ngatambe takabatana. Ndinokumbirisa vana veZimbabwe timbopisa spirit of division yatakaiswa kubva muna 1980 yakatikonzera kuti tive patiri nhasi. Chimwe chinhu chandiri kunyanya kukumbirisa kuvana veyuthi ndo vandoda kukumbirisa vaning'ina vedu taneta nekuripa mombe ngozi dzekuponda vamwe. Tiri kukumbirawo please mombe dzacho hatichisina. Chimwe chinhu chandiri kutokumbira pamusoro pazvo tangai matarisa kuti zvamuri kupiwa imimi nezvamuri kuitirwa ndezvipi nevanhu vanogona kukutumai kuti imimi endai munoita zvinhu zvekuponda vamwe kana kuvhiringidza vamwe. Chekupedzesera ndinokumbira kuti vanhu vazive kuti kuva neopposition munyika zviri constitutional hazvigone kuti zvirambidzwe. Saka ngatiregedzei kutumwa kuti tiende tichinorwisa opposition munyika nekuti tine right yekuopposa government kana yakuti kangano. Ndinotenda mashoko makukutu. Thank you so much. Muve neusiku hwakanaka. Ndatenda hangu mudin'ina wangu. Thank you so much. Ndatenda hangu neviwana veZimbabwe zvakanaka. Thank you. Muri eZimbabwe.
ndapedza ndiado mwafuta wa muchiri kuda aina ndanongwe nasi panapa papa dyiwe rinopisa kana kule ndatoya ndiudze mwe guest wa muri kutoda futi ndikuona nhasi vanhu vari kungonyora ningi kana wewe ukaona ukanyora nditi please itai follow up kuti ndazopindura ndichiti chi kana mandudza guest kuti ndiendesina namba dzake ndinokudzota namba dzake wondibatsira kudzitsvaga nditi panamba dzekule ndimunopaziva kaimi Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika. Saka subscriber wozolaika. Nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulien.